Inzweka sekuru. Zvanasunoka. I want you to understand kuti hatisi kuzoita nyaya sasekuru nemuzukuru handitika. It's going to be serious job interview. Saka zvelengi rangu inini naBridget ka nhasi hazvisi kuzoshanda. Are we together? Asi uchamudaba kani muzukuru wangu uyo? Wakaboya zvowaida ka? No sekuru, it's not about that. Inyaya chete yekuti ka handisi kuda kuti kuHR uko kauko vazoita wrong ideas ekufunga kuti maybe ndakuitira favor ka. Saka interview tichangoita nemo handitika. Right. Are you ready? Owo, ngatiitei. Right. Munoziva here kuti basa ramaka-apply kuti muchazenge muri security guard pacompany inei. Zvinoreva izvo kuti muchazenge muchipedza usiku hwese makamuka. Ndakanyepiwa namaBridge. Chinga kwamufisi mako makanaka naiwe. Ai. Kachakako kakanitenderera kaiwe. No, vakatsukunya. Zita raBridget ngarisataurwe munoma handitika. Let's just pretend as if we don't know each other ka. Inga ndambotaura one. Right. Mr. Katsukunya. Ndiudzewo zvinhu zvamuchacontribute aka pacompany inei kuti mbavha dzisabe. What is going to be your strategy as a security officer? Right. Izvo ndichaitaka. Ndinobvisa chijororo chomakaisa panze chokupenga icho. Then chanoteza masanzo yangu mubaya mondoro. Ndotodini nai. Ndososera kutenderedza yadhiyo yese zvokuti paribe kana benzi ribodzi rinopindaba. This is going to be very hard. Oh, my Australian God. Please help me. Okay. Next question. Mr. Katsukunya. Do you have any experience in this field? Field? Ndiko ndorima mapuno angu kwakufield kwanguyo. Ndakaisa fluoride norodhead, norosogem, noroma. Kwakutenga tamaro nopara kwati kuti ndiafiriri noti yangaita red spider. Saka manje kwakazoya mbuzi 35 dzokwamukanda kwako yajayese. Mawanai. No sekuru. I don't mean field yemunda ini. I mean kuti basa rakadai iri makamborishanda here. Aiwaba, ndandambita mahobhuba zvangini. Kuita basa rekutengesa upe nobozvidiwa chere nini. Inhamo bakanya ndituma kuya pano. Zvakaoma shuwa. Mr. Katsukunya. Ndakanzwa kamuchitaura zvekuti munoimba. Hamuzoimba here muri pagate apo mukatadzisa vanhu kushanda pamunenge muri pashift yemasikati pai. Aiwaba boss, handimboimbe baini. Okay. Since muri munhu anoimba, ndakamunzwa muchitaura nezvealbum ka. So the album you was working on, when can you possibly release it? Last month. Okay. I think kakubva nawo ka ngataure neshona ka. Because chirungu chacho chakuti tinetsei tingazviruma rurimi. So Mr. Katsukunya, mukanzi mawana basa iri nhasi iri, chii chamunotivimbisa? Hazvo ndakandokunyepe mhanduwe kandochokutawakidzana wangu anijerazi wachadosa zvavo. Ndenda kuti ndakaita dhiri rangu rodhiziri, ndotengera mukadzi wangu Afrika atai akafanana noyangu, ndotenga rakto, ndomwe ribeka nasadzaba. Wachadosa gore rino. Okay, maita basa, zvapera. Chiende henyu. Ndatokuya basa iri shefu. Yes. No, Mr. Katsukunya. Imi mende henyu kumba kamunozorora. Ndichakufonerai kana pane zvinenge zvabuda. Makonetsa fani. Yakandiende zvangu ini. Pamazvingopo zvipere. Hello, babe. Ndeipi? I'm sorry to disappoint you, Sha. But andina choice. I can't give you ango job. Hapana zvemunhu pai. Exactly, he's just a bad copy ka. Itombozamai kufamba nawo ka kumaprofita ka. Nekuti I suspect kuti wakaroiwa neakafa chete. Okay, babe. I love you too. Baby rinofunga very fast. Kana ndiri loro ndiita jump start. Risina diri nema ex angu. Rinoziva kuti past is past. Baby rineka that. Cheka muru wako rine watch. Rinoziva kuti kisa inyimwe be. It's a must.